kundibata-bata zvikanzi kana hanzi kana munhu akatanga kuti kubata-bata inomira watanga kundibata-bata zvikanzi inotomira ndikati aiya watanga kundibata-bata ndikati kofika futi chemakuita zvikanzi aiya wachidi $4 Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Chinokuchingamidzai vatari veSly Media TV, zita ndini Daniel Kachiri. Nhasi tadzokera zvakare kuengineering kuHighfield kumba kwemukomana anga ane 14 days achishayikwa ari wezera re15 years. Takurukura naye akataurawo zvaakasangana nazvo zvamuchanzwa achikurukura pano. Zvakare tete vake naamai vake vapawo maonero awakaita chiitiko ichi uye vanga vane mufaro kuti Dylan awanikwa ari mupenyu. Regai tikurukira naDylan naivo vacho tinzwa kuti vanoti kudii. Yes, mukomana. Ndiri right uri bo. Dylan. Zviri kufamba here. Hanzi manga mashayikwa padheni. Ndichishandisa language iyoyo ndiye munonzwisisa kamazire enyaya handiti. Saka indinonzi Daniel Kachiri ndoshandira kuSly Media TV. Saka vana amai vako nanaguku vako vakauya kwatiri vachidanzwisa kuti tivabatsirewo netongo washayikwa. Saka isusu seSly Media TV tanzwa kuti wawanikwa. Taida kuziva kuti chii chakaitika nekuti tikunzwa kuti wangone 14 days usingawanikwi. Saka unogona kutsanangura kuti kubva neSunday yawainzi waifana kuenda kukereke nemukwasha wako asi ukatedza kusvika. Chii chakaitika musi ipapo pendakabva panapa ndichiti regaendereke ndabva ndati imbota ndamboendonoona shamwari yangu. Pendakaendonoona shamwari yangu tabva tazotogara kuzosvika kuma3 enda kuti ndichienda chechi andasvika chechi yatopera. Saka ndobva ndati zvanongodi kudzoka chitomba kushamwari yangu ndandadzokera isisiku. Ndobva ndatodzoka futi panapa pamba ndobva ndadzoka ndobva ndapakatokudya pakauya mukomana sona anonzi Dhani watondisheedza patapa ndobva ndatobuda ndobva ndati yesi uriwe zvikanzi ndiripo zvikanzi kurume yabuda ndikati rume yabuda atakunoona friend yake zvikanzi alright tachidoti tinondira bhutsu yake nekuti dhoka wangu akandiratidza kwanga watenga bhutsu dzake rumwe. Ndobva ndati rume yabuda endomanextend zvikanzi anditomutsvaga ndikati indidotobuda zvikanzi alright zvikanzi kachendounodza mama kuti ndakandonomutsvaga. Ndobva ndati alright yobvaende ndobva ndatoti ndatoimhangoma ndobva ndauya panapa ndobva ndapfeka masokisi nebhutsu dzangu ndatodzika ngondosaka manextend ndobva ndinonona mafriends angu ekusenga ndobva ndabva ikoko apakutodoka ndobva ndati arga ndiende kwagazi ndobva ndaenda kwagazi ndobva ndakabva ndarara ndiri kunational board. Alright, ndibobvusira mashure utaura kuti ukaenda kumba kweshamwari yako. Shamwari yako inogara kupi? Inogara muno muengineering. Muno muengineering. Alright. Munodzidza mese? Tadza tese kuprimary. Kurume yauri kutaura ndeupi? Ifriend yangu. Friend yako zvakare inogara kupi? Rume ndo friend yangu yandotamba naye. Uye anonzi Dhani apa achinditora. Ndimukoma wake. Mukoma warume. Ndobva maenda kuGazaland. Bhora iri mairionera pai? Ranga ari kumabhawa ekwaGazaland. Zera rako unopinda mubhawa rero? Ndandagara panze. Asi pane TV yepanze? Aiwa yange iri mukati but paitonika pati panze pakasimba mawa. Saka wanga unana? Ndandiri ndegera. Alright. Wapedza una bhora riya ukati ndakurara kuGazaland. Ukarara pai? Ndakarara ndakatogara pabhenji.
Bhora rakapera nguva ipi? Masizinodzesabata zvinenge zvazvo zvikumateni Pagaza nekuno padhuze kako. Chii chakaita kuti usadzika kumba? time chazadzapera plus ndasinongochecha Auchiti patime kurova kuti kwaityisa kufamba here, but panopamba pane mutemo wekuti nguva dzakati dzikadarika usina kupinda unozvionera. Unowanza kunzi usvike pamba nguva iyi. apa zvinotonza kuti munhu anobuda gate. Saka apa nguva nemhosva nganapa wabuda gedhi hauna kutarira vanhu warova chechi. Saka ndiana wenyaya kutya hatitongonga sipo papaine ngumo. saka ndiyawaitya ndirapo mberi kuda kuziva kuti mushure mekunge wabva kwagaza kwekwe warara kwagaza mangwana acho mangwanani wakazoita sei? ndabva ndamuka ndobva ndati adzinongotsoga zvekuita pamwe ndingaona mari yekuti ndobva ndatofamba netsoka bva ndatopinda mutambo ndomwe ndakaswera zvangu bata anongoona chekuti ndobva ndatoti ndidzokere futi pendakarara nezuro paipai ndobva ndadzoka futi kwatokumanera. Saka mutauni wakaenda netsoka kubva kugazani ukaswera mutauni waiti ndaitoswera ipapo ndakabva ndakaswera ngu kumusika ndichitonhonga muzvinzima ndozvindaitoa kumusika kupi? zvimusika zvemutauni kunaona mutengesa vanogonongorasa zvinhu zvakunoshata ndazodzoka manendo vandadzoka saka vamepabva vara vakabva vazondiiti kwewe nezuro kwapanapa ndasadzoka kochini ndobva ndati paipai ndakauya pandiona bhora zvaka zvandidzokera kwangoro nemanonoka zvakanza natinono tikutsvagire pekurara zvinasvika kudoita sendati mangwana ndandafunga kuti chindaakupa vanhu vangu kwekwe nandorisana tikutsvagire pekurara kugarara mavandopa mari yebhazi vengu ndadhodaitogana pandatorara mune zvinhu zvemamota papa pagaraji zvimamota zvinopakwa zvemota dzevanhu dzavanenge vakachengetedza ndoo ndabva ndatorara hangu kwatondipa chikafu ndopa $2 mangwana makuseni ndobva ndatokwira bhazi rangu $50 ndapinda mutambo ndakuita se ndandenomba ndobva ndanotenga chibadzi changu chidholo nemarashangu ndatoda ndigojangu chibage changu ndichitengesa amuona kamari pendakangobadza moto ndosangoti ndotochitengesa chibage changu chitengesa ndatarga ndisiyani nazvo vanongotanga ndobva ndadzokera mumutauni ndinongotanga kutenderera kusvika padoko ndakati handichadzokeri kwagazi ndobva ndatoenda pana umwe mudharasono wanosiirwa zvimadhishi zvemarasha ndobva ndatosvika ndobva ndakutotanga mudziyanisa pape nemwe mukomanisa zvonzi ibva ipapo apa zvinoita ndobva tabva tobva tati hatitsvage makadbox zvekuita zvekudya tasvaga ndokutabva tarare papa apa wangowanhani because pese apa patatanga kutaura uchiti nda asi kuzvinowa kuti taka vananavo wangowanava pendakasvika ndichidodziya moto ipapa pane chimwe chigumburu chaitodziya moto ipapa saka pakanzi bvai takabva tangobva teisodose ndobva ndatomuti hatitsvage pekudii pekubatidza chii makadbox tichidziya atoona tobva tatonhonga zvimakadbox zvedu tatobatidza moto tatorara tichidziya mangwana wakuseni manje pazvazonzi munhu anotsvere papa kusvikanziva pfana tototi muzvure nemarara ndopaidhura vandadhoraita tobva iye akabva tamufana kungodyurera iye akaramba kuzvura ndobva ndadyurera marara ndobva ndapiwa dhora ndobva ndatonotenga ipapo ndabva ndainotenga mabhisikets $1 ndobva ndatanga kufamba ndichitengesa mabhazi ati anongogura tenga $1 ndotomatengesa ma50 cents ndakangotenga ndobva ndata sendinazvo ndatomatira bhisiketsani ndobva ndatoswera ndichinotenderera ndakazodzokera futi ngorara papa ndobva ndati
ndokuramba ndichinotenga futi ndichitengesa zvinotengeswa mari yandidya mwari ndobva ndatorara mumwe mafungu andachigurera futi ndobva ndatoenda hangu muHarare Gardens kuti ndata ndendokopa kabhani ndobva ndatenga sadza rangu ndobva ndatodya ndobva ndadzoka kubva ndatoswera ndakarara ndosudzoka manheru kunorara ndichida mangwana wacho ndobva ndatorara futi ndichinotenga chikafu kukopa kabhani abanguyo vamwe baba vanobva vatomonditi panhau obva watomusira ndofurochingwa ndochionetedzi ndatoti amaita basa obva watoenda andizvo ndakaswerera dhiruru wangobva from Norway. Nandakatorara anga achitoruma kuseri obva ndanditonhoke ndobva watoti amufanira kungoizviuchezvi mavatoenda vandasitora ndichidezvizvozvo ndobva ndadzokera unorara ndobva ndadzokera unorara mangwana wacho ndandatarira nonge zvigubhu zvangu ndizvitengesa vandanhonga zvigubhu zvangu vandanhonga zvigubhu zvangu tizvinonga vakoyo mukomana sanobva atonditanza afanira zvinonhonga zvigubhu izvo hazviiti ndikati koneka zvikanzi afanira handikugezi pangu ndova ndogara ndogeza moto nekumira vanhu aorit zvanzi handitoone kuti tigare koko zvanzi ndotokusira ndichitokudza zvitokunyika atofunga kuti pamwe toenda kuzvino tatosvika iye itoraro papa tongori pashopu saka papa akavharana Mtown. vanotorara vakawanda tatosvika obva topiwa magumbezi atatorara papa obva utanga wandibata ndikati kochii kanzi amufanhangu ndingatorora kuti sindokupa $5 ndikati aiwa $5 vamusoita kanzi aiwa ndikati aiwa kanzi zvakadaro ndakutoenda kanzi aiwa chiraro rete kuenda kunondwana aikubata pai pesi wese saka iwo kanzosei pane zvinoitika anongozvizwa kuti zvinodoita zvinokuwadza kanzi aiwa mufanhangu pachiri ndikatari azvadanda kuenda kanzi chiraro zinongwana mangwana ndobva ndamuka ndobva ndatoendamo saka ndavanda kuita chimutiza manje ndopenda ndongoramba hangu ndichindoHarare Gardens ndichidzora manje but akazouya manje anenge mumaruziro ndakatorara ndakatomuona kumushidza ndikati ndobva ndamumhureso ndobva enda kwaenda obva azodzoka futi penda ndiri obva atorara ndobva ndatorambonarara ndobva ndata but ndirimutiza obva azoti ndavanotsvaga futi ndokundabva namutiza ndobva ndaenda kuno vanosona mugocha chikoro ndopenda ndatotandarama obva kuti wachimwe muchikoro kuti chibage ndichitombochima ndozoenda munorara mangwana wakusena acho ndobva ndamuka futi ndobva ndaendotenga sadza mabani apakazoya kangu kamukomana so pendakaendonona vanogocha chibage papakatogara kangu kamukomana so ndatokungoti pamwe watobvona kukumba kokakatotiza kumbuzi ndobva ndati pawakazononurumidza zvava kuti chiita kuenda ipo ndakazoona hapana hakana pepena ndikati handiteisi kwandobirwa ndorara tora zvichidziya miti vatatomuka tovatatote handitorara chikupa kubva tarara tambura tovatatoenda mujoina city atabuda zvanzi kamukomana katotofamba kufamba kwatoya kakati ndakunotenga katenga drink wakanda unotsvaga mabhanzi ikanotsvaga mabhanzi kakaenda sedro kubva kadzoka kasina zvikanzi akenda ndinotsvaga uku kakuenda kubva ndona atobatwa nomurumiso kubva kwatoya umweso ndotobhoka wachitochema ubva wangosvika ubva wangodonha pamberi pandosa atichicha kuti watangochema zvikanzi akutiza apa ndingazopinda mumauri pandatidzokera hangu kutaundi pandatorara zvangu mangwana wakusendo vandapiwa $50 rangu vandaenda mupaki tolaini waripiwa nani nemukomana yainditi dyorera mararo
akatsvaira akapesa. Saka every day weipiwa dola iro Eh. pesa paukasangana naye. Ndobva ndatenga sezvakatondatora paudonuduka ndikatoraro ndobva ndamuka ndobva ndatiga ndinombogara pabhenja muHarare Gardens unotaura. ndobva ndatiga ndinombogara pabhenja ndatogara pabhenja pandatoona mumwe baba sona watonishedzera zvikati ndiripe 50 cents toona kuzvirudzika bhatizvo zvazvichenji ndotoenda nditenga magetsa tatoenda kuvatenga magetsa uskanza chimuperekedza vatatodzika nekunjanju Nje yekupi? yeuku imo mutaunda kubuda mutaunda chinjanji chiri parodhi paflavha kuenda Mbare. yekuenda Kumagaba. but kuri kumberi mberi Alright. but ingori njanji yo but ikoko kumberi mberi twatatoenda zvakazvanzi wabva utanga kutaura nyaya dzekurara nevakomana zvikanzi vakomana havaiti zvekurarana here ndikati awa ndozvaunoita ndikati wadotomubata nadotomubatsira zvikanzi zviri bhozvo zvazvo ndikati bata zvinokuwadza unozoisa nemaproblemu ekutadza kufamba kuita sei zvikanzi zvinoenderana nokuti waita wamanikidzwa here kana kuti ndikati zvinongoitwa kana chero sinomanikidzwa zvikanzi hazvinani wautangondibata-bata zvikanzi hanzi kana munhu akatangoti kubata-bata inomira wautangondibata-bata zvikanzi inotomira ndikati aiya wautangondibata-bata ndikati kofika futi chemakuita zvikanzi $4 mamuri munjanji here kana kuti pakaita kasango? kwakwatone sango ikoko kwakune vanhu kwakusina vanhu zvoti chero dei waida kudanidzira vakuita zvavari kuita havana noti pendakaona uramba wachingofamba ndikati wachingondibata-bata kudaro ndikati aiwa munharaunda kamwa kuendoka kwakutyisa ndikudzokera kanzi aifanira kuchingondiwo chingondiboningora rinendopa $5 ndikati aiwa hazviiti mandati asaka inaunda kuti nda kudzokera nokuti akamwa kuenda kusango vazvanzi hakunoita iyoyo tonyewa toitiwa kufanikwa kutoenda wainenge wanga watozvironga kuti ubva pendanda kutodzokera ubva kutodzokera samadzoka mese iyo ndakadzoka ndiri pamberi wari mashura ndobva ndatodzoka ndobva ndatoita gende nangu kunogutya chibako ndatotandaramu ipapo chitobva chibako chobva ndatoenda ndobva ndarara wanga undibvunza futi ndanzi ndosangana kuku mangwana ndikati ndisweda izvozvozvo ko 50 cents yavaiti vachakupa watenga magetsi wakazokupa havana waidoti wakandipa obva wandibata wazikuwedzera ne$5 ndikati waitonyeba waidongoti ndipa waperekedzi waende kusango ikoko ndichindotera senza ndatorara ndobva ndatorara mangwa makuseni ndobva ndatoanganizuva ndatomuka bva ndaendonotenga sadza rangu ndobva ndatotenga sadza rangu ndatodzoka mupaki ndobva ndatorara ndobva ndati ndikaramba ndipake munomuka mweya unogona kuwanditera ndandi nhangu mbare ndobva ndaendombare nangu nhonga angu chidzinge zvangu ndichiti wezvitira papi musiko wenzimba pandatonzinoisa unzimba wakandoona chinhonga zvikanzi unzimbe izvi wato ndobva ndatodya ndobva ndatoenda hangu ground ndobva ndarara kusvika zvekumatutù ndamugamba ndatoka ndichidzokera mutaundi ndobva ndadzokera mutaundi ndatomborara futi mupaki ndobva ndazota ganingogara mupabhenji apo zuva ranga rakuita richinoduka ndatogara mupabhenji ndoke ndakazoona irufaro ndiani mwana watete wangu akazokuwana ndandatogara ndobva ndatonzi Dylan urikutsvagwa ndikatakanza handeikumba patatoti obva atoti orit ndobva ndatoti orit obva tatoenda pamaikotobani ndipo paine munhu aida kumutora patatomira tiri mota macho patazouya kumba izu tendogogodi uye ndasvika zvikanzi endinogeza ndobva ndaendonogeza zvikanzi vandatorara vatadya vandatorara aspa kusembe tazouya kumba tazoende mapurisa vachidotaura kuti mwana tazowana
Alright, ndipo kuvunza mutsanangudzo dzako pane pawataura kuti ukambowana $2 ukafunga kuda kuenda kuairports kuna amai vako chakazokutadzisa kuti uende kukuchi ndakuta zvimusemina zvienda ndingatongozvitangira nguzvo zvangu ndatingoti pamwe ndikaona kana business kekuita chazvanokana kugara nozvandzimba dzakachipa kuita nzimba $10 wakutofunga kutozvitsvagira imba futi zera rako ere uri foman une madreams asi alright kuno mazuva ese aya waiti chii chikuitika kuno upo pamba uri kutsvakwa waiti zvekufamba sei ende chaikutadzisa kuti umboti rega ndingoenda ndonokumbira rudziro chii ndakatongofunga pandazoti yanga yarebesa right ndimbokuvhunza izvezvi handizivi kuti ukanetsana nevanhu pano kana kuti uchakomplaya nemagariro epano handiti chii chawakadzidza chaunoda kuudza vamwe zera rako vangada kuita pfungwa sedzanguva dzakubate nezvawataura zvavakasangana nazvo ndeipi yambiro yaunogona kupa vamwe vachiita pfungwa sedzako apa unotongofanira kutongoshingirochana dzekupadhiri utongorohwako zvinozopera namusirangezveurete notuke namusiritumha wakumwana zvinogona kuzobvamo kwamwe kana chirwere chedu nokuti kana ukuba cheko nokuti vanhu vachono vanenge vachitoba pavanozofuruka kuba vanoita zvimari zvazvichi asi iwe pesa apa una umboyedzwa here toona vamwe wangochiti mumapindura unenge vachirova zvimakuruzva una umbosangana nazvo ndaitomboona but ndaitodzota izvozvozvitorera vachitoa umwe unenge wakatobato zvinonzi zvimaburungo vachitoti apana unenge usatombobateka nezvinari zvazvizi azvinonaka but yanga akatozvibata achitotanga irabhishi dzese wangobvira wazvitanga wanyora at least ukaona uyambira asi iwo unoti chiwo kune varume vari kuita hunhu wanga uchitaura kubata vana ari murume obata mwana wechikomana yambiro yako unovaudza kuti chi ndauserinyaka unenge uchikwadza chichia notuka tombokanoite izvozvo hazvirapiki unenge watone chirwere kana kuti pamwe vanenge vachitotopo chirwere vanenge vachikwadza vanhu right pari zvino uchadirectira chikoro pesa pauri musango wanga waimbofungawo here chikoro kwekwe ndaitofunga nondaiti ndikaita kana business yangu pane chikoro chendaitoona chainzi chinoitwa kana pavo unenge uchidzidziswa pafoni chandaiti kana ungu kana ndikuzochamukauri changu pamwe ndaenda tumirwa kana zvekuita pafoni ichiita pafoni zvichireva kuti iwewe handizivi kuti ndikanza kunzva haudi kuenda kuchikoro kunenge wangowana uda kudzidza zvinhu zvekuti kuenda kune vamwe ndoda but izvi zvazvaunge kuti kana ndandega anozokwanisa ndikaendawo chikoro kune kuenda chikoro direct kuti ndizvanozotsvaga mari kuti ndizobhadha chikoro kwacho handizokwana asi kuri kuti pane vatariri vedu vanenge vachiona zvitinoshanda nemaorganization akasiyana-siyana nevamwe vanhu vakasiyana-siyana maindividuals handiti kuwana munhu anoda kuti ndakaona zoti mukomana waya nepfungwa dzebusiness vanhu vavo vakutora vakutanga kuguma vachikuitisa zvebusiness ungane nepfungwa dzakanaka idzodzo asi ndinovimba nekutenda kuti experience wakasangana nayo utazvipama futi handiti nokuyambirawo inini as an individual kuti trajectory yangu watora inokuparadza ende wazvitaurira wega ndozvamunofara
saka ingogara pamba kana pane zvinonetsa variko vavakidzana kana vanhu vaunotaurira kana uchitya nditi pamwe unenge uchitya vari kugara navo unofanira kuudza umwe munhu uya okuyananitsai pane kuzoenda musango mawango wavo nditi wakaona zvawakasangana nazvo aiwa ichadekera mandikunetsa Dylan. Thank you nekutora nguva yako uchitsanangura zvakaitika vadewo vatari. Panguva dzino idzi ndina amai Dylan ndiwo vanova mai vemukomana ungane 14 days achishayikwa kuno kwamachipisa kuengineering kwatiri. Mai Dylan, tinokuchinganidzai pachirongwa chedu cheSly Media TV. Maswera ose maswera sei? Taswera. Taona kamukomana Dylan azowanikwa. Tinotenda Mwari tese tatofara bosi tatamu kushungurudzika kuti tichamuwana ari upenyu here kana tichadaidzirwa kunzi kune munhu ane mapisi akadai. Saka ndiri kunzwa kufara mukati memwoyo wangu, ndiri kunzwa kutenda Mwari kuti aiwa pandaona ruoko rwaMwari mwana wangu adzoka zvandandisina tarisiro nekuwanda kwemadhezi angapo. Asi ndichimbobvunza semunhu waamai manzwa sei pamamuona kekutanga? ndizoti ndamuona kekutanga ndatokwakuka ndikanomumbundira nemufaro kuti mwana wangu ndamuona ari mupenyu nekuti ndanga ndisisina tarisiro. Ndaiti kana kunze kwakuedza kana munhu akangofona kana nenhamba isina zita ndainzwa hana yangu ichirova ndichiti zvida unonzwa kuti zvadai kana kuti pane zvaitika. Musoro tete wacho akatofona makuseni ndakatononoka kudaira kuuyawo ndichitotya kudaira ndikati pamwe zvida tete kune zvavaita sei zvavanzwa. Asi pandamuona mukati mezuva ranhasi ndanzwa mwoyo wangu kufara ndichibva ndambonzwa futi kubatikana kuti Mwari sei muchimbozvidai. Asi ndazongotenda futi Mwari ndikati Mwari makanaka. Zvichida vane chimwe chikonzero chavazviitira kuti tizive kuti kudenga kuna Mwari. Ndichibvunzawo iye paakonayo kekutanga areacta sei? Dylan uya haasi munhu wekuti anofara zvimwe zvaya seukwakuka kwandaita inini. Angondima kuti muri right here mama, ndo zvaatongori. Chero akauya kumba chero akaita sei muri right here mama. Haasi munhu uye anofarisisa, asi unotoona kuti mwana ari kufara kuti ndadzoka kuna mama. Alright, tiri ipapo zvakare. Handizoti maita nguva yakareba sei naye tisati tauya kuzokurukura nemi. Pane zvamaonawo here pari zvinenge zvachinja kana kuti iye akuudzai kuti anga ari kupi? Dylan ndikati nezuro kumapast 6 pane mwana watete akamuona. Mwana watete uyo anogara kuBelvedere. Saka ameno toti ndiMwari wakaita kuti asangane naye. Akatongofamba mumvapfura neMarari Gardens abvaona Dylan akagara anzi anga akabata shaya chiratidza kupererwa chiratidza kusiririsa. Saka uyo semunhu ameno ndiMwari akatozviitawo. Hanzi akangomutarisa akati havasi sekuri Dylan hero. Hanzi ndakapfeka mask. Saka mubva asviko padhuze naye akati sekuri Dylan mubva abvisa mask. Uyu mubva atoziva kuti mwana wani watete. Ndo pavakaonana ipapo. Saka uye amuona ndobva atofona kuna mama vake vekuBelvedere vasiri vaanga achigara navo kuti asekuri Dylan ndavaita sei ndavaona. Mama wako akati usete zvemajokes tiri panguva yakadi. Akati zvoshuwa mama ndavaita sei ndavaona. Ndatobva panandiri ndakutofamba kukwira kombi kuita sekuya kumba. Saka nezuro akabva ndakachitwa kekwai nemuzukuru wacho kwaIfield kuBelvedere. Haana kuya kuno kwaIfield kwatanga tiri. Asi paakamuona kuti anga ine tsvina yanga isingaiti. Hembe dzaakabuda akapfeka anga asisina. Ane dzimwe hembewo zvimarengenyana zvaanga ainazvo. Achibva aenda kumba kwatete wacho vaisi paakasvika aradza kuti ubva musi wakabuda pano musi wa14 kusvikira nezuro aradza kuti mwana anga asina kana kutombogeza kana kuita sei. Hanzi achingosvika takabva tamisira mvura yekugeza kuti akatora nguva achigeza mumbatseni mumu. Vachibva vazogara naye hanzi bva tatomubvunza kuti chikafu. Hanzi akati ndakaguta. Panga achiri mutauni akati ndakaguta ndambodya. Wadyei? Hanzi ndadya chibage. Akati the whole day chibage chete ndo chakugutisa here? Ndopa wakazosvika kumba achigeza achipedza achipuwa dzimwe hembe dzekuchinja dzakachena.
saka tetaonitina handina kumubvunza zvakawanda ndaida kuti amborefresha ndizvo tozomunyatsomubvunza mangwana asettled saka hanzi iye anoti ndakangobva pamba adaidzwa neimwe shamwari yake instead kuti ateere kuchechi haana kuenda abva aenda kumba kweshamwari yake ndokwaakanoswera ari ndokutsanangura kwaanga achiita akati ndakanoswera kumba kweshamwari yake saka aswera ikoko andi akambozodzoka futi kuno kumba kwatete wake akatodya akabuda akadzokera futi kumba kwamai vaye vaye saka azobva kumba kwamai vaye vaya ndo paasina kuzofunga kudzoka kumba kwatete wake ndo pakazofunga kuti ndazoenda kunoona bhora ndiri mumbawa time mubva dzatoita sei dzatopera asina kudzoka futi kumba vanhu mumbawa iwayo vakati hazvikwanisiki kuti urare pai urare munomu vachibva vamuburidza achibva afamba ndibva ndanopinda futi mune rimwe bhawa ndinofunga ndo maakazorara ari imomo kuchimuka mangwana kuchiedza saka anzobva atobvunzwa kuti unogara kupi ipapa anenge haana kutaura chokwadi abva ini ndinogara kwekwedzi mwana anogara natete wake achibva atopiwa neumwe madha vakamupa $2 kuti saka dondaona mama wako here akati haana kukwanisa kuuya kumba haana kukwanisa kuuya kubasa kwangu anokuziva kubasa kwangu toshandira muna Julius haana kukwanisa kuuya motoshanda mutauni macho imomo anotogara achiuya anotopaziva anotogona kubva ega kuno kuhighfield otopinda mutauni osvika kutauni kana achida kundomba otosvika notomba futi mari otopfuurira futi kuenda kwepwedzi ega otosvika kumba atoripo saka takasheya kuti chii chakanga chamupinda azopiwa mari nyange dai anga akachodzoka kuno kwatete asi akaona munhu akamupa mari yekuti chienda kunani kuna mama haana kukwanisa kuya kumba hanzi ndakazoenda nekumbare ndikazodii ndo paangachitsanangura kuti ndakazoona ngo munhu angagocha chibage akutofunga kuti pamwe ndikagocha chibage ndikatengesa ndinogona kurarama saka natete wacho ndakangopa aitaura akati ndaida kutotsvaga imba $10 kuti ndikwanise kuzvigarira ndo zvatsanangura patakurukura naye saka zvinhu zviri kundinetsa kuti chii changa chapinda mwana yekuti azofunga pakuti ndoda kugara ndega ndoda achirarama kaupenyu kekuti ndoda kugara mustreet saka ipapa apa pachiri kundinetsana nhasi saka handisati ndakurukura naye zvakawanda ndoga tazokurukura ndaanaye tiri tega ndichimboyatsomubvunza kuti chakambenge chaita kuti ufunge kuti ndoda kugara ndega ndisaende kumba chii saka nanhasi zvichiri kundinetsa asi mufaro wangu ndewekuti ndamuwana ari mupenyu atsanangura zvinhu zvakawanda handizivi kuti angambokudzai zvimwe here zvakasangana nazvo experience dzakasangana nadzo mumastreets imomo izvo zvezvo anga asati atitsanangura but tete wacho achimubvunza nezuro vari kuti asangana vanhu vemastreet vanoti vakamubvunza kuti wairara pai hanzi akati ndine mumwe murume akanipa blanketi asi murume uyu akafunga kuda kumaabusa zvokuda kumuita maybe mukadzi saka tete haana kuzobudira pachena kuti akazoitwa mukadzi here but atongosuspecta kuti pamwe obvious ndo zvakaita sei kana akatombodaro kusvika mangwana makuseni zvii zvakazoitika saka titoriwo kutoti maybe mwana akaita sei akakanganisika matipa mazoenda kupolice station mapurisa imi panga mamuchitsanangura nawo vambotaura naye muripo mapurisa mapurisa vamubvunza kuti wakabva sei pamba kusvikira uzoonekwa ndo paanga achitsanangura kuti ndakazobva pamba ndikanoswera kwamai ava ndikazoenda kunorara uko ndikazopinda mutauni ndichingofamba stage by ndikabvoenda kumbare ndo madairira aitawo kupolisi saka polisi yazombomutora vakaenda naye private isistu isipo vachida kuedza kumbomubvunza kuti pamwe anogona kutaura zvimwe zvinhu saka mapolisi opa yadzoka yakati haana zvimwe zvaambotaura zvakasiyana saka tisingazoti pane zvimwe futi zvaari kuwanza here zvaasina kutitaurira ko izvi zvekuti akabatwa nevamwe varume polisi haana zvitaura haana kumbotaura polisi izvozvo saka samai mune rubatsiro rwamuri kuda nenyaya takatarisana nekubatwa hatisi kuziva kuti akazobatwa here kusvika kumagumo kwacho kana kuti hamunawo kana apiwa yamuri kuda here kuti ambotodawo rubatsiro rwakanyanya nokuti kana paina anokwanisa kugona kutibatsira kuti anoteswa kuti haana kuita zvemadrugs here haana kuita zvekusexual abuse here zvese izvozvo tonoti utano hwake huchiri sezvahwanga hwakaita here saka ndanditokumbira rubatsiro kuti kana paina anokwanisa kundibatsira ndobatsirwa mwana wangu otariswa tonoti kana zvisiriri izvo
zvekuti haana kuabhuswa angasaiti zvemadrugs tozoonawo kubva ipapo kuti saka chii changa chapinda mwana kuti afunge kudaro anogara musiti. Aiwa, tinotenda amai novimba kuti nekufamba kwenguva achiita wachivhurika ambojaira kuti adzoka kumba. Ndisingazi kubaba vacho manga makambovaudza here kuti mwana haasi kuwanika kuHarare? Baba vacho akatotumirwa nehanzvadzi yacho mari kumusha kuti vauye vanogara kumusha takaseparate nababa vacho saka havana kukwanisa kuuya hatisi kuziva kuti chakavatadzisa kuuya chii vozi vaudzwa kuti handina mari yebhazi mari ikatotumirwa ikaenda asi kunoko havana kukwanisa kuita se kuuya saka hatizivi kuti vakafungei kuti havana kuita mwoyo kurwadziwa here kuti mwanangu zvaari kunzi haako ndikanzwa kuti aparara chii chinoitika saka havano kana kutokwanisa kuuya kuti tizofambira pamwe chete tichiona kuti chii dambudziko rei rikupinda pamwana. Ko relief yamawana awo iyi yekuti mwana awanika vanga vaziviswawo here ivo baba vacho? Havana foni infact vandofonwa panext door vari kumusheko havana foni saka vanoteta vacho havasati hapana ati avabata kuti vaudzwa kuti mwana tamuwana handisi kuziva kuti vanoteta vacho vafoni here nekuti inini handina communication yakanyanya nayo nenyaya kuti mwana anenge aina tete kunoko ndo vanenge ivo havana nidhi yavanopa pamwana saka ini handiniwo zvandinonyanya kutaura navo ndovanzokomunikirana natete kunoko vanenge vaine mwana tichibatsirana mukuchengeta mwana saka ivo zvangu hanombotaura navo. Aiwa mai, tinotenda neguma mematipa ati tiramba tichikure kure uye tinotendawo zvakare Mwari vaita kuti Dylan awanikwe ari mupenyu. Tinotenda Mwari, tese tototendawo Mwari naizvozvo nemiwo tinokutendaiwo nekutibatsira toda kuramba achingobatsirwawo kuti mwana wangu kana paine anokwanisa kuti ndibatsirikewo ambotariswawo ndo chimwe chichemo changu chandanacho. Aiwa tinotenda. Kazuva tete aiwa ndikuona nhasi mune mufaro fese yenyu yakasiyana nepatakatanga kuonai kutanga payacho kwayo zvokuti dai ndiri mwana ndiri kungotamba pese pese ndiri kufara nekuwanikwa kwakaita mukomana nokuti muzoti kana uchichengeta kunyanyanyanya mwana asiri wako chiitiko chakadai chikaitika kazhinji teta kutarisirwa kuti pamwe kuda mwana anga asina kugara zvakanaka pamwe kuda anga achirova ndozvizhinji zvatomhanyira kufunga. Aiwa zvisinei mambokurukura naye here mukomana? Takurukura zvedu. Akudzaiwo kuti chii? Iye ati vamwe vakabuda vachienda kuchechi saka ndakasara ndichibva ndaenda pamba peshamwari kusvika nguva yekuti nditeere kuchechi yakakwana ikapfuura ndiri kumba kuye kusvika zvekuma3-4 achibva azofunga kuti kuchechi ndandanzi nditeere haana kuteera saka hanzi ipapo ndakangonzwa kutya ndichaenda kumba kubva ndatodzokera saka aiti ndakadzoka ndikadai nekwagaza here indikatoti ako wakadiko kana waona kuti uri kutya wakabva wamhanya kuna mama vako kuti mama ndanzi ndigoteera kuchechi asi handina kuenda saka ndaakutya kana kuti dai wakaenda pana mama ivavo wawanga uinawo mama ndanzi ndiuye kuchechi handina kuenda tindiperekedzaiwo ndaakutya kana vana sekuru kuna ana sekuru hanzvadzi dzamama vake dziri muno maifiuti ko wakadii kuenda ikoko pamwe semwanawo handizivi kuti kana dzine dziri mhepo dzine dzapfeka mwana kuti angoteterekawo saizvozvo nenzira iyoyo kuti zvizoona mataurirwo. handizi kuti matora nguva yakareba sei kubva pamamuona kusvika pari zvino panazosvika pane here zvachinja paari zvamangonotisawo? Zvaizvezvi haasati asununguka zvaangari mwana anotaura anotaura chero nyaya chero chii haasati ane kakusunungika kaina haasi free. Singazivi pane zvatitsanangurira zvokuti zvakasanganawo nazvo mumastreets ekuti vamwe vanhu vechirume vaimbozama kuda mbomubata?
ambozvitaura pamuri zvakadaro? Azvitaura, asi tiri kuona sekuti pamwe kuda pane zvakaitika nekuzvisunga kwaari kuita. Though ada kuti kutsetekudza kuzvitaura, takazvitarisa mustriti unenge uri usiku, even kuskrima mwana anouya kuyoku yako. Saka isu tazongokonkluda kuti maybe it happened. Okay. Though ati zvaida, but isu tazongozadzisa kuti semwana haachatauri kuti ehe zvakaitika, nokuti izvi zvazviri mustriti usiku. Saka ndeipi ndeupi rubatsiro rwamunofungidzira kuti mungada nenyaya yataurwa naThilani? Tatichiti pamwe tikaenda kwachiremba unobetsereka. Pane vakatarira vakawanda vakasiyana-siyana, maorganizations nei ndo vataura kuti muise zviri kutsi kwemwoyo kwenyu kuti pamwe vanokwanisa kubatsirai. Maorganization ariko akawanda anoona nezvevana vanenge vakaita maexperience akasangana naThilani. Izvozvo ipapo pamaorganizations akadaro shuwa taishuwira kuti dai zvadaro, kunyanya-nyanya kuti zviri zvekuchikoro. Tambofunga zvokuti kune zvikoro zviye zvinonzi vana vanenge vaita zvakadai voita sort of anenge achidzidza ari ipapo, achionekwa ari ipapo. Asi tazozvitarisa zvekuti nekuda kwehomwe, ini ndindaigara naye, ndindaiona maschool fees aThilani. Kunze kwakazobatsira mama vake, ndaita nhamo yemwana anga ashaika kuSouth Africa, yakatora 3 weeks. Nematambudziko akaoneka. Saka yatora 3 weeks, zvakanditorera nguva yokuti mwedzi wangu watopera, kuchikoro kwake ndinobhadhara pamwedzi. Saka kuti ndizokasika kuona mari yekunobhadhara, ndakabva ndamuti chienda unopuwawo namama. Ikoko akabva anotora svondo, mama vachiti handina mari, ndoda kutsvagira mari, asi wakazomutsvagira zvavo vawamubva aenda kuchikoro. Saka nepachikoro pacho apa taakuona kuti arambezve ari ipapo, ari muno munzvimbo, hazvichabudi. Semwana aakuenda kuna mama vake, ndo vaakumbomutora. Ndozvamaronga semhuri? Semhuri. Okay. Ndo mama vake nababa vake vanga vakasipa. Kwaivo baba vake muranzvadzi yavo vakumbobatika here kubva pakaitika chiitiko ichi? Baba havana, asi takavatumira mari. Tati mwana kuno hatisi kumuona. Vakangoti handina mari yekufambisa. Akatumira mari haasi inini, munin'ina wangu. Akabva aivaisira $25 vari kwaMutare, unonzi kwaMushunji. Kanzi achiuya ituonere pamwe, havana kuuya. Saka isu nekuvaziva, vari kuita sekuti vakaramwa, kana akashayikwa, ndo vakati handina mari. Asi semunhu watinoziva, vane kubatikana kuti sei mwana wangu azonzera. Mumushure mekunge wawanika, pane ambotumirawo kana message kuna whoever amunocommunicate naye ikoko? Foni dzeko dzadzichiramba, asi tatichizama kuti tivabata. Ndichitaura naDylan, pane zvaaratidza. Pamakambotaura nesu kuSky Media TV, makati imi munoitawo zvinombonotengesa zvinhu muchiwana mari. Iye panga ari mustreet ane zvaakazamawo zvekutengesa kuita sezvo kuti angatova nepfungwa dzekuti uko kwakutyisa dzokera, ndada zvitsvagira mari yekuti ndigarewo ndega, hanzi kuEpworth ndokumuna wana room $10. Nezera racho azvitaura shuwa. Hanzi ndakawana $1 ndikatenga mabhisiketi aiita $4, ndichibva ndaedza kuatengesa, haana kutengwa pandazotwadya. Izvozvo azvitaura. Ini mubvunzo wangu uri pakuti mimi semunhu anogara naye, ndimunoona nezvechikoro kwake. Kuchikoro kwake anonyanya kusimberera masubjects api kuitira kuti pamwe anogona atora nechipo chekutengesa ichocho, chekuti panogona kuita umwe munhu anogona kudata chipini kuzomunyatsomuguruma kuti business rofamba so.
zvekutengesa chipo zvacho anacho kana zvebhora. Ndichikurangarira panda ndichitsvaga nzvimbo yefomu 1 anga awana nzvimbo pachechiyo nekuda kwebhora, asi nekuda kwekuzoona pana kochi vanokocha vana muno mabhora vachizotsvaga nzvimbo anga atowana nzvimbo pachechiyo, asi nekuda kwehomwe yekuzoti ndichada mari yebhasi fare paidiwa 500 musi iwoyo yekuti iende kuchikoro. Saka asi mafotos zvimwe zvese anga atotorwa chinzi ane chipo kubhora. Kwekutengesa kwamuri kutaura vari paholiday, ndinoti kana ndichinotengesa ndiperekedzei. Sakaita ndinotengesa sakaita sekumasvingo, Darwin, Kupi, ndine mumwe ari form 3 mwana wenyu wangu. Saka ndogona kuvati handei tose uyu zvake tonotengesa todzoka. Saka chipo chebhora ichi zvichireva kuti munogona kuda futi vanokubatsirai vemaakadhemi chichi, nekuti kana waona nzvimbo kuchechi une bhora ndio zvikoro zvimwe zvepamusoro munyika munomu zvinotozikamwa kuti masokasita akawanda akatambira national team yedu ndoko akabva nako. Ichokwadi, asi nenhau yehumwe haana kuzokwanisa kupaenda. Vakatouya nezuro vachiona vana Sisi Pelagia kochi wachona, ndikatovaintrodusa kuti ava kochi vanga vatomutora pachechiyo vachatanga kuinterview. Aiwa, tinotenda gogo. Murambe mune mufaro muchinamatirawo muzukuru wenyu kuti tinokutenda ivo nemi nesapoti yamakatiratidzavo pazvinhu zvakadai. Unenge wangu walonely, asi makaratidza kuti aiwa muneni pakutsvagawo mwana. Ndinotendawo hangu. Aiwa, tatenda tati maita basi. Yanga iri nyaya yedu vaTerevesi Media TV, tichitenda Mwari kuti Dylan uyawo yanga ane mazuva achishaikwa kuno kwaHighfield azosanganiswa zvakare nevabereki vake nekuda kwaMwari. Aonekwa vari mupenyu, asi pane zvakawanda zvaatsanangura zvinoda rubatsiro. Vatariri vedu tinozviziva kuti hamutirasiswi, nekuti ndimunoita kuti vanhu vakaita saDylan vawane zambuko rezvinhu zvavari kutarisira muupenyu. Tichitarisawo zvakasanganawo naDylan, tinovimba kuti pane vachauyawo kuzomubatsira. Manza zvataurwa natete, manza zvataurwa naamai nezvimwewo zvataurawo iye Dylan zvamunoona kuti tinogona kumubatsira kuti asimukire. Pfungwa iyi yemboita achitiza kumba achina mumastreets eve. Tinovimba nekutenda kuti mucharamba muchitisapota sezvamunoita mazuva ose. Ndine wenyu Daniel Kachere, tosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.